Saka nhai balo, imimi makatotenga mota zveshuwa shuwa ndakanzwa nevanhu vachitaura zvekuti zvoni makatenga mota. Mota iya haisati yatomboya kana kumba kana kahwani. Kana nezuva rimwe chete chaiyo haisati yamboya. Izvezvi ndatoita zvekutohaya indrive kuti ndisvike pano. Handiti Naiwe, ndinoda kuuya kuita vana baba zayazondiona nyamba wafambira nyaya yekukwira. Kukwira mota iyoyi chete ndoyashamisira chete mota iyoyi. Pandakagera zuda iri ndakakudza kuti wambondibvunza kuti sei magera zuda. Aiwa. Ko pandakashepwa ndebvu wambondibvunza kuti sei ndakashepwa ndebvu. Wezvo zvine basa rei? Pamwe zino chana kudza iri kubasa kumagetsi apera. Wambonditi makagadzirisa nyaya dzemagetsi mukushanda sei? Wambondibvunza. Asi nhau yekukwira ndochete yaita kuti usvike panapa. Nyaya yekukwira yemota iyoyi chete ndonyaya yawafambira pano. Aiwa, imimi ana baba ndimakakodzera kukwira handiti? Baba lo semunhu akazvitakura handiti unozviziva kuti izvezvi ndikafamba panapa napo ndakunzwa mabayo but hausi kana kuto handisi kutomboziva kuti kune mota ndotoita zvekuti kunzwa nakachongwe dai pasina kachongwe akandiudza nezuro kuti zveshuwa mota iriko imi munouya nemakombi kumba ini handitombozvizivei kuti mune motikari woho saka imimi ndimega munofanira kukwira Iwe, hauna kuya ini drive panapa. Hauna kukwira mota. Hauna kukwira drive. Handisi kuzviramba kuti ndakwira mota but ka semudzimai wako alright semadzimai murume wako akatenga midziyo handiti whatever chaatenga handiti ndofanira kuzivawo even foni chaiyo ukatenga foni handinondiudza kuti ndatenga foni nyowani motikari manje ndoyawaregedza kundiudza ndichitekaira ini nemakombi ndichidzvanyiwa mwana uyu mwana wako isu semadzimai tasingazoti kukwira nekwana baba chete saka kwirai inini hamuchambondinzwa ndichitara kana kumbotara zvekukwirana nemota dzenyu kwirai kana mukada kukwira masikati kana makada kukwira manheru handi kukwira ndekwenyu chete varume saka kwirai ndimunonzwa mapurezi emota.